the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofe FM. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional broadcast. Time for the Word. Kofe FM. Kofe FM. Haleluya! Kana ukaverenga Johani chapter 11 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 44, haleluya, unobva waona kuti pane nyaya yaRazaro kubva paakarwara kusvika paakazofa. Jesu ndobva wauya vakazomumutsa kubva mubwiro. Haleluya! Say I love Jesus. Nokuti panapa shoko raMwari riri kutiudza kuti pakanga kuine murume wainzi Razaro. Razaro wakanga ari mudikanwa waIshe Jesu Kristu. Haleluya! Nerimwe ramazuva Razaro wakati arwara, Razaro wakati awira panhovo, Martha naMaria vakatumira shoko kuna Ishe Jesu Kristu vachiti, Razaro mudikanwa wenyu warwara. Haleluya! Asi Jesu inzwi iri vakarigamuchira, asi Jesu havana kuenda kundoona Lazarus paairwara, kwete kuti ivo vakanga vasina hanya naRazaro. Haleluya! Vakanga vaine hanya naye, asi kuti ivo Jesu vakazviita izvozvo nokuda kwechinangwa chavaiziva kuti after ndikazoenda Razaro afa, ndikasvika ndikaita zvandichaita ikoko, vanhu vachabhilivha kuti kudenga kuna Mwari, vakabva vaona Mwari mukati meupenyu hwavo. Haleluya! Handiziva kuti kangani kawakadana Mwari mukati meupenyu hwako kuti vauye vazokudzikinura kuita saRazaro uyo wakanga achirwara, asi Jesu havana kuenda kwaari kundomudzikinura. Haleluya! Hama mudikani, handizive kuti kangani kawakadana Ishe Jesu kuti vauye vapindire pamatambudziko amwe acho awakapinda mukati mawo, kana kuti amwe acho auri mukati mawo panguva ino, asi ivo Jesu vasingauye kuzokudzikinura. Haleluya! Usaora moyo, Jesu vanokuona, Jesu vanoziva zvose zvinokutambudza mukati meupenyu hwako. Haleluya! Jesu wakazoti anzwa kuti Razaro wafa, Jesu ndopaakuchiuya, haleluya, kurufu rwaRazaro. Asi Razaro apo paairwara, Jesu haana kuuya kuti azonamatira Razaro kuti apore agorega kufa, asi Jesu unozouya Razaro after afa. Haleluya! Handiziva kuti kangani kawakadana Jesu kuti vauye mukati meupenyu hwako. Haleluya! Asi usingavaoni. Now dambudziko rauri mukati mariri ratova worse, ratokura chaizvo, asi iwewe uchiti unonamata Mwari, but hapana chinhu chiri kufamba mukati meupenyu hwako. Ziva kuti Jesu vanouya sezvavakaita pana Razaro, nokuti vakatozouya after Razaro afa. Haleluya! Vanhu vasisina tariro, Jesu unouya mukati meupenyu hwako. Nyika isisina tariro, even iwewe usisina tariro kuti situation iyi yandiri mukati mayo ndichaibuda here, Jesu ndo pavanouya kuzokudzikinura. Jesu ndo pavanouya kuzokubvisa mumadhaka vakakupa upenyu zvakare. Haleluya. Jesu vakati vasvika vakachingamidzwa naMartha, Maria akasara mumba. Haleluya. Say I love Jesus. I love you my master. Jesu wakati achisvika akabvunza akati, mamuisepiko? Vakati, Ishe, uyai ndikuratidzei paari. Haleluya. Haleluya. Jesu akaenda naMartha akandoratidza kuti Razaro wakanga ari papi. Razaro wakanga avigwa papi. Haleluya. Jesu wakati anzwa kuti Razaro otonowa atova nemazuva mana avigwa. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Jesu akachema misodzi. Haleluya. Achirangarira mudikanwa wake ainzi Razaro. Haleluya. Say I love Jesus. Vamwe vakati tarisai Jesu ochema, tarisai madiro aaita Razaro, ndo zviri kumuchemedza. Haleluya. Mwari Ishe vari kumusoro kudenga vanoti kana vakatarisa matambudziko ako awakangori wavadana kuti vauye kuzokuitira zvakanaka mukati meupenyu hwako, ivo vasingauyi, asi pavanozouya matambudziko acho iwayo atova wese mukati meupenyu hwako, wakuona kuita sokuti zvinhu hazvichagoneke. Asi Mwari pavanoona uri mukati mekutema, mukati mekuchema, Mwari pavanoona uri mukati mekutambudzika zvakanyanya, Jesu vanochema vachibuda misodzi, vachiona kuti mwana wangu uri mukati mematambudziko, uri mukati mekuchema. Haleluya! Jesu havafi vakatirasa, Jesu havafi vakatisiya mukati meupenyu hwedu. Haleluya! Mwari wekudenga ngavatiitire zvakanaka, vatirwire kubva muhondo dzose. Haleluya! Tarisa kuti Jesu Razaro paakarwara havana kuuya, zuva repiri zvakare havana kuuya. Haleluya! Ndokuzouya vanzwa kuti Razaro wafa manje, atova ne 4 days avigwa, Razaro otonhuwa. Haleluya! Jesu ndo pavanozouya. Handizive kuti iwewe wakadana Mwari kangani mukati meupenyu hwako kuti vauye kuzokudzikinura, vasingauye. Haleluya! Pamwe wakatanga kudana Mwari kubva 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, now 2020. Mwari vasina kuuya, ziva kuti havana kukanganwa. Tarisa apo pavakadanwa Razaro paairwara, havana kuuya. Vakazouya zuva rechina, Razaro atovigwa atova mubwiro otonowa. Jesu ndopavakauya kuti testimony yaRazaro ibve yabreka pasi rose, nyika ichiziva kuti kudenga kuna Mwari vane simba. Haleluya! Ndinoziva kuti wakangorwadana Mwari kuti uvaone mukati meupenyu hwako, but pasina chaifamba mukati mekurarama kwako, asi Jehovha uchamuona achikudzikinura mukati meupenyu hwako. Haleluya! Ipapo Jesu akafa neshungu mukati make ndobva asvika pabwiro. Haleluya! Raiva bako rakanga rakavigwa Razaro. Haleluya! Jesu akati bvisai ibwe. Haleluya! Martha hanzvadzi yomufi anova Razaro akati kwaari, Ishe, Razaro uyu pano uyu, asi wotonhuwa zvino, nokuti wava namazuva mazhinji, saka otonhuwa. Haleluya! Jesu akati kwaari, Handina kukuudza here kuti kana une kutenda uchavona kubwinya kwaMwari? Haleluya! Say I love you Jesus. I love you my master. Saka tinodiwa bedzi mukati meupenyu hwako, hama mudikanwa, kuva nokutenda muna Ishe Jesu Kristu, uchivimba kuti zvinhu zvose zvinogoneka, kunyange zvikarema sei. Tarisa Razaro uyo wakanga ava nemazuva mana ari mubwiro. Jesu ndopavanouya after 4 days Razaro avigwa otonhuwa. Jesu ndopavanouya kuzodzikinura Razaro. Handizive kuti iwewe wava nemakore mangani uri mukati medambudziko rauri iroro. Haleluya! Jesu ndopavanouya kuzokubvisa mukati medambudziko. Jesu ndopavanouya kuzokudzikinura kuti ubve mukuchema ikoko pauri mukati mamo. Haleluya! Tarisa Razaro, hanzvadzi dzake dzakatumira shoko kuna Jesu kuti Razaro wenyu, Razaro mudikana wenyu warwara, asi Jesu havana kuenda. Haleluya! Vakazoenda after Razaro atavigwa atova ne 4 days. Haleluya! Mwari wekudenga ngavakuitire zvakanaka, nyasha ngadzioneke mukati meupenyu hwako. Madoors ese akavharwa nowakaipa, Mwari wekudenga ngavakuitire zvakanaka. Ndinoziva kuti une zvizhinji zvaunoshuva mukati meupenyu hwako, kuti dai wava nazvo, uye Mwari wekudenga dai vakuropafadza nazvo, but zvimwe zvacho hazvizi kuuya sekufunga kwako, hazvizi kuuya sekushuva kwako. Ziva kuti Jesu paakadana Razaro pairwara haana kuuya, akazouya after Razaro atavigwa atova ne 4 days ari mubwiro otonhuwa. Saka ziva kuti semu semu newe wakanguri washeedza Mwari kuti vauye mukati meupenyu hwako, asi vasingauyi. Haleluya! Ziva kuti Jehovha vanouya situation yako yoratidza kuva worse, munhu wese oona kuti apa hapachina chimuko. Ziva kuti Kristu Jesu ndo pavanouya kuzokuitira munana kuti nyika igotenda kuti kudenga kuna Mwari. Favor yedenga uchaiona mukati meupenyu hwako. Favor yedenga yakaonekwa pana Razaro, Jesu apo paakamumutsa kubva mubwiro, Razaro akawana upenyu zvakare. Haleluya! Saka kana Razaro akamutswa kubva mubwiro, iye anga ava ne 4 days afa, ziva kuti even newewo hapana dambudziko ripi neripi ringakona kuitika sezvaunoda iwewe kana tiina Jesu mukati meupenyu hwedu. Kunyange ukarwara, ziva kuti uchapora. Kunyange ukatambudzika sei, ziva kuti uchabuda mudambudziko iroro nezita raJesu. Hama mudikanwa, Mwari ivo vega ndivo mudzikinuri wedu. Kunyange titambudzike sei, Jesu vari pakati pedu. Jesu wakati achisvika kuna Maria naMartha, hanzvadzi dzaRazaro, Jesu wakabuda misodzi achirwadziwa kuti Razaro mudikanwa wangu wafa here? Semu semu newe hama mudikani. Jesu pavanouya kwauri vanoti kana vakakutarisa so vakaona uri kune madambudziko mazhinji, vanobuda misodzi nokuti Jesu vanokuda. Jesu havadi kuona iwewe uchitambudzika nokuti Jesu vakauya pano panyika kuti iwewe neni tive neupenyu. Haleluya! Asi wakaipa dzimwe dzenguva unopinda mukati meupenyu hwedu kuti isusu tiluze hope pamberi paIshe wedu Jesu Kristu. Haleluya! Ishe Jesu ndivo vega vanogona kukudzikinura. Ishe Jesu ndivo vega vanogona kukupa upenyu. Kunyange zvinhu zviremesei, ramba wakatarisa pamuchinjikwa. Mwari ivo vega ndivo vanogona kutidzikinura. Haleluya! Tisina pokutizira kuti tindoona rubatsiro. Jesu ndiye nzira yedu. Jesu ndiye upenyu hwedu. Ishe vari kumusoro kudenga. Tarisa Jesu uyo wakamutsa Razaro wakanga ava ne 4 days ari mubwiro. Yako situation ndiyo yakambodii, Mwari wekudenga vachakudzikinura. Usaluza hope mwedzi unoyu kana kuti gore rino iri, Mwari wekudenga vachakuropafadza. Uchaona nyasha mukati meupenyu hwako, uchaona simba mukati meupenyu hwako. Kunyange uri mukati mesituation inoratidza kurema sei, usaluza hope nokuti Jesu paakadanwa kuti azoona Razaro achiri kurwara, haana kuuya nokuti ndipo apo paifanira kutouya Razaro achiri kurwara, obva amunamatira, Razaro obva apora. Asi haana kuuya, unotozouya after Razaro afa. Saka ziva kuti pese pawakangorodana Mwari kuti vauye mukati meupenyu hwako, Vakanga vasingauyi vakamirira kuti situation yako ive worse. Kana yava worse saizvozvo sezvauri muzuva ranhasi, then Mwari wekudenga ndopauchiuya kuti nyika igotenda kuti kudenga kuna Mwari, nokuti inenge yakakuona iwewe pese apa uchitambudzika, uri mukati mematambudziko, asi uchiramba wakamira uine kutenda muna Mwari wako, so that kana Kristu wauya vakakudzikinura, nyika ichabva yaona Mwari, nyika ichabva yatanga kutevera Kristu, nokuti vanenge vaona simba raMwari kuburikidza newe. Ziva kuti matambudziko ose auri mukati mawo muzuva ranhasi haasi ekukuuraya, asi ndeyekuti simba raMwari rionekwe mukati meupenyu hwako. Haleluya! Nyasha dzokudenga dzichaonekwa mukati meupenyu hwako, kunyange zvireme, kunyange zvigozhe sei. Jesu Kristu ndivo muchengeti wedu. Jesu Kristu ndivo mununuri wedu. Hama mudikani, Jesu kana vakamutsa Razaro kubva mubwiro, even newe hama mudikani, zvichiri kungotogoneka even nanhasi kuti iwewe udzikinurwe kubva musituation iyo yauri mukati mayo. Jesu iwe wega ndivo mudzikinuri wedu, ndivo muchengeti wedu. Haleluya! Jehovha ndiye mufudzi wako, Jehovha ndiye muchengeti wako. Pese paunoremerwa, iva nokutenda. Pese paunotambudzika, tarisa kudenga. Pamuchinjikwa ipo pega ndo pane nyasha dzingadzikinura upenyu hwako. Mwari wokudenga ngavagare newe, ngavafambe newe pose paunenge uchiremerwa mukati meupenyu hwako. Tarisa Razaro ava ne 4 days ari mubwiro, otonhuwa, vanhu vasisina tariro, even hanzvadzi dzake dzisisina tariro. Jesu ndopawosvika voti vachitarisa pabwiro vachiona Razaro, Jesu misodzi yavo inobuda. Ayayayayaya, Ishe vari kumusoro kudenga vanoti kana vakakutarisa so misodzi yavo inobuda, nokuti havadi kuona uchitambudzika mukati meupenyu hwako. Haleluya! Jesu vanoti vachisvika pabwiro paRazaro, vanoti vachitarisa bwiro rwaRazaro, Jesu vanobuda misodzi kuti ndiye Razaro wabata erapa vanhu vose vasisina tariro, vototi Razaro wafa zvarova. Jesu vanoti vachitarisa vanobuda misodzi. Jesu vanoti vachitarisa bwiro rwaRazaro, misodzi inobuda. Mwari vanochema. Mwari kana vakakutarisa vanonzwa tsitsi. Usaona sokuti uri wega mukati meupenyu hwako. Pese paunopinda mukati mematambudziko, ziva kuti Jesu vanenge vainewe. Ziva kuti Jesu vanenge vachizviona zvese zvaunoshuvira mukati meupenyu hwako. Mwari iwe wega ndiwo vangagona kukupa uye nekukudzikinura kubva muhondo dzose dzaungagona kupinda mukati madzo. Haleluya! Jehovha ndiye mufudzi wako, Jehovha ndiye muchengeti wako, Jehovha ndiye mupi wazvose mukati meupenyu hwako. Kunyange uremerwe sei, iye ndiye mudzikinuri. Kunyange utambudzike sei, iye ndiye mupi wazvose. Jehovha uri pakati pedu, kunyange tiremerwe sei, kunyange titambudzike sei, tisaluza kutenda muna Ishe Jesu Kristu. Tarisa Razaro uyo wakati ava ari mubwiro kwemazuva mana otonhuwa. Jesu ndopaosvika oti bvisai ibwe iro, ndopaoti Razaro buda, Razaro bvamuka. Haleluya! Mukati meupenyu hwako handizive kuti wakadana Mwari rungani zvisingaitike. Handizive kuti une masituation amwe aungayera here kuti Mwari wekudenga havangamagoni. Funga nyaya yaRazaro, uchaona kuti zvose zvauri mukati mazvo muzuva ranhasi zvinogoneka. Usamora Mwari. Ndoda kuti uri pauri papo, simudza maoko ako tinamate. Baba, ndinokutendai panguva ino nokuti muri mutsvene. Ava vana venyu vasimudza kutenda kwavo. Tarisai Baba zvamakaita pana Razaro. Razaro uyo wakanga ava nemazuva mana ari mubwiro, asi Jesu Munoti muchisvika pabwiro misodzi yenyu inobuda. Zvakare Baba, itai muchisvika pamatambudziko evana venyu, misodzi yenyu ibude Baba, muchivarangarira Baba, vadzikinure kubva muhondo dzewakaipa mukati meupenyu hwavo. Baba, ngavaone simba renyu mukati mekurarama kwavo. Nyika ngaipupure kuti kudenga kuna Mwari kuburikidza nemi Jehovha, muchinge maropafadza vana venyu Baba, kuita saRazaro uyo mukamutsa kubva mugwiro, anga ava nemazuva mana afa, asi Jesu pamunosvika munoti Razaro buda, Razaro bva amuka. Haleluya! Nazvino Baba, vasimbisei Baba mukutenda kwavo, kuti varambire mushoko raMwari, varambire mukutenda, vachiziva kuti imimi Jehovha ndimi mega utiziro bwavo, imimi Jehovha ndimi mega mugoneri wavo. Baba, tiitire zvakanaka. Ndinonamatira vana venyu Baba, vasimudzirei pakusatenda kwavo Baba, nezita raJesu. Kunyange hondo dzikauya, varwirei Baba, kuti vaone ukuru hwenyu mukati meupenyu hwavo Baba, nezita raJesu. Ndinonamata, ndinokumbira nyasha, ndinotaura ukuru hwenyu Mwari, Baba vasingakundikani. Muri Ishe Jesu, muri mununuri, muri mudzikinuri, Mwari vasingakundikani. Kunyange nesituation yakaita sei, Jehovha mukundikani. Baba, tingaremerwa isu panyama nepakuona kwedu, asi Jehovha imimi hamukundikani. Baba, ndinonamata, ndinokumbirira vana venyu nyasha kuti Jehovha muwadzikinure sezvamakaita pana Razaro. Baba, nezita raJesu, kudzwai. Hallelujah. You are blessed. Kofi FM. Kofi FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27 619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.